Hello guys. Kudurban hakuna kumira mushe guys. Kune hondo chaiyo. Nyaya yevanhu vari kuprotesta iyi. Guys, ndisati ndapinda munyaya zvise ndoda kutenda vese vakasubscribe to this channel. Nevasati guys nchiti hapana chekumirira, subscribe nekuklika notification bell kuitira pese patinoupload latest video guys hamuzodarikiri. Nyaya iri panapa hanzi amai vamanikidzwa kukanda mwana kubva muchivakwa changa chiri kutsva. Ma-upstairs aya mabuilding aya munomazomba aya. Saka vakanda mwana kumusoro kwavanga ari kwakubvira moto. Then ndobva vamanikidzwa kunzi kandai mwana, ndobva agamyiwa mwana uyu. Zviri kunzi amai vamanikidzwa kukanda mwana kubva muchivakwa changa chiri kutsva. Vanhu vari kupamba nzvimbo. Vanhu vari kupamba zvitoro muCBD munzvimbo yeDurban vanonzi ndivo vatanga moto wakapararira kusvika kunzvimbo yanga ina amai ava nemwana wavo. Mhirizhonga iri kuitika iyi yakonzera kufa kwevanhu vanopfuura 72 muSouth Africa. Guys, hazvina kumira mushe. Nonga maona picture yandaisayo yemwana achigamhiwa, achikandwa. Anenge achida kuona video yacho napazvaitikira zvacho ndinayo. Unondi inboxa kuWhatsApp, ndichaisa nhamba kucomment section ndodzipina. Then wotora nhamba idzodzo woti ndokumbirawo video yemwana akandiwa. Then ndokupai video yachona. Uyezve tine WhatsApp group yatinayo yatinokanda zvakasiyana siyana zvatisingakwanisi kuisa paYouTube. Saka guys, ndonyaya yandangoya nayo nchingoti mwana uyu araramiswa naMwari. Because aita zvokukandwa kubva mudenga umo guys. Eish. Mwari anenge achiri kukuda. Zvinhu zvinotyisa hazvo, zvishamiso. Thank you guys nesupport yamuri kupa.